Chipire chinzwa amai. Zvinokumbirisa kuti mutaurise zvakanyanyisa. Isu tinongotsinga nyaya dzibataniza. Asana kutonga ndowakagara. Akumbira kuti muteedzere chaizvo. Siyana nepakamutaura paya. Pamusoro pedai. Inini handichada murume nezvikonzero. Atiri boyanza tichakudai nemukadzi wenyu. Uri kuti kudii? Ini mudzimai wangu chiri kubuda unosiyei kuti ndinoda kugara newe. Manzwa amai murume ati achiri kudai. Chipe zvikonzero zvacho kusema kuti hamuchada murume. Chekutanga chikonzero. Ndine 12 years nemurume tichiri mafodya. Mumba mangu handinaye mapoto. Ndine 3 mapoto akaboka ekuti vana kana vachibikira muriwo vanotanga vanama. Maplesi ndizvozvo. Magumbezi ndine 2 magumbezi. Tichitobata mari nemurume wangu asi handipe mukana kuti nditengewo zvandinoda. Chechipiri, murume wangu anondishungurudza, anondituka mazwi anorwadza pamusoro pevana havasisina chiremerera neni, achindudza uri huri zisatanyoko, achindituka zvakawanda. Chechitatu, murume wangu izvo zvaanga akurara aine banga kumusoro wepiro, saka ndakutotya kugara naye. Mainzwa iyo baba mhosva dzikutaurwa naadzimai venyu. Saidi kwenyu kutaura itirwo. Inini nauya ndinayo nemudzimai wangu. Inhau yekuti takatanga kunetsana kubva muna Agasti zoro rakapera. Nenhau yeshamwari yake anowira nayo inogara kumareva. Saka kubva pamudzimai iyeye panhau idzodzo pamba hapana kuzogarika zvakanaka. Sezvo mudzimai uyu akanga amudzidzisa mudzimai wangu kuti iwo usajaidze murume. Zvechokwadi mudzimai wangu haasi kundijaidza pakugara kuna ndichita naye. Ndakutaurirai kuti kubva zoro rakapera muna Agasti kusvika muna January chizova ndinozombosungwa nemapurisa pano pachakonda nenhau yefoni. Mudzimai wangu foni yake anogara nayo, anonodairira kudanga remombe. Nguva zhinji kana akafonerwa ndiripo padhuze anongoita kuti akate foni yake. Tobva ipapo mubhedhumu medu madzimai angu anorara nehembe dzavo. Bonde unotongoita uri kungokurwa rongodzi ita ndoda kurara, mumwe musana ngopinda kaneta. Saka unongoitawo semunhu unongoita kuti ubonde. Tozoya zvekare kuti titaudzane kubva kuna Agasti imomo kusvika pari nhasi. Kana communication hapana, tinongogara tichingorarama takadaro. Ndiwo mararamiro andinoita nemudzimai wavo. Pamusoro pedai. Yazvino. Vati mapoto hakuna, vana vanoita zvekunama kana vakuda kubika magumbezi tu. Asi tikatarisa zvakapfekeza zvinova kuti nanhuzinamayo ungaiti magumbezi tu. Handifuti kuchengetai mafodya hapana chaunodiwa indomazvinoita rechokupedzisira handinorara vakaisa banga pasi popira. Pamusoro inini handirari nebanga kupiro. Mazvinzwa ari kutondinyebera nhau iyoyo. Touya panhau yekusatenga mapoto. Mudzimai wangu pese pandinori mafodya ndomba 200 US. Kana mukamutarisa pazvinhu pama 200 US andomba, ndoda kuti ataure kuti akambotengei nemari dzandomba idzo. Muchiti mutanga kutaurira naye kana kuti munhu akamutaurira mashure chiitiko chaitika. Pamusoro pedai. Ndofunga zvinhu zvakatomboitika mumashure, ndofunga timune munhu here makamboudza nyaya iyi kuti kumba kwangu varume vangu vari kurara vakaisa banga kumusoro, kana ndoukama kana ndovana. Tinotenda ndakaudza baba vake vanova madzibaba George musi wandazobva kumba kwake. Ndovandakataurira izvozvo. Vakati vakazoita sei mavaudza? Havana chavecheni yavakatora. Kana kumubvunza? Inini ndodhera ndakabva ndatomubhoyi kubva ndisuzisa kuti pavakazosara vakamutaurira. Saka manungu akaita semabhombo unono. Ndakabva musi wa18 April. Werini? Pamusoro pedai. Nhai muroora wangu. Kana wasvika pamusha wakatambirwa nani pawakasvika kumusha kwatiri boy? Nababa.
pawakazonge wakuenda kwawakaenda kwawava nhasi, wakambodzokerwa kuna baba kundovaudza kuti ndozviri kuitika kumba kwangu kana kuti baba ndakuenda? Makaoneka andi pamukava tikakutambirai pamakaenda makaoneka here kuna tiri boy kuti baba gumbeze rakurisa harisi kupeteka? Ndakaoneka muninawo madzibaba Pakakwaita kurefu here kubva kunapa muri kuenda kuna baba, pakakwaita kurefu here. Semuno ndandabvumbuka ndozomukwanisa kuti ndiyosvike Uko chedu chakagona achikusvika pane madzibaba ndoshekanadza kuti kusvika kune vanhu vakakutambirai tisati tadzise vanhukadzi kutadza kusvika kune vanhu vakakutambirai mukusha mana baba naamai mune ana atete nana asekuru kushaya hwani wokuti munoendera kuti nindabatwa zvandibata atete muchichema misodzi kana baba ndachitambudzika nemwana wenyu uye ari romo anokupa 200 zvaita 10,000 asi makatadzereketa kutaura navanhu vakuru kuti vazoita mukuru nhasi kubvunzwa namambo mundarira mambo muvi pamusoro dad ndofunga nyaya yedu sematauro avaita kuti ndakabva last year taingokwesherana kusvika pari nhasi saka takatoona kuti iro vaimbogadziriswa taitoti tikanogadziriswa zvezvenhasi mangwana murume wangudeona akachinja maita hasha inini maenda kutaurwa zviri kuti handi mati ndakatadza kana kuoneka baba chaiva nehasha hasha dzinopera ndobva dzapera hasha dzedzo ndakazodii kudzoka kuna atezvana baba kuenda nandaita hasha saka ndadzoka nda kuti muzive chakapa kuti ndiende semunhu ari kuda musha wani naye ari kuda musha wake Bati nguda mukadzi wangu topane nyaya hasha dziye dzamakaita dziye kana dzamukaitirana asi mumangodzoka chikuda mukadzi wangu amuchadi taita kudzoka panyaya ipapapo vari kutaurwa naamai ava vataura vati 12 fees vachishandisa maputo matatu achinamwa neningirike nekati zvino vandotariswa kuti 12 fees mumawandira dzakaita kuti chinamwanisa everyday kune racho risingapfuure ranga rakaita pamusoro pedano tichitanga asi kumafuta atakatanga nawo musha ndofunga atakatanga nawo musha akaboko tazotanga kuri mufodya kubva pa12 years ipapo handina poto yandakazombobva ndatengerwa nababa netuyokudza ndokutaura izvozvo 12 years sapoti amunaye yakura kumakore mangani pamusoro ngatibatsirane naye amai anotenga mapoto imimi naakabvundu ndiani amai anotenga mapoto mumba menyu imimi naakabvundu ndiani aiwa noise munyararai tini but mari handisi kupiwa ati ari kukupai shoma anonyepa aiwa pamusoro yakusona uyataura kuti ngandari mafodya amai vanova 200 vabvunze kuti muitengei naimaataura kuti andamamazimbo pamusoro pedano andati mazimbo ndotozvizwangu pachidaro pamusoro pedano dai vana vangu vanga varipo ndofunga last year chai takabata 3,000 cash ndavapanzwa kana 50 cents yekutenga kana push even ine vana naipapa baba vari pandisi kunyema ngavadaiveki randandichifunga nhasi ndezvekuti muroora watipira nyaya yako kekutanga nai kudare rinei kuti uyu hasi kuita zvakaita sei zvakanaka saka rabasa redu manje isati tiri kungopasa dzimba idzi dziri kunetsa kuvaka dzimba idzi kana dzazopasa isisu nhasi rari basa redu rokuchiudza mwanakomana wedu uyu kuti aiwaka kana uri mano vakadzi nemhuri hazviitwe sei hazvinzarwi banga kwete zvakati kwete dzokera mumbondogara nemukadzi zvakaita sei zvakanaka munoti kudii muroora pamusoro ibaba mambonzwa saidziwo remurume here zvaataura but murume ati zvandakateerera ati
chimwe chechimwe chiri kunetsa kumba inyaya yefoni. Foni kana yaringi amai vanobva pandii vachidairira foni kuti angari munhu. dzatova nyaya dzavo dzekugadzirisa. Ko imimi saamai madingo dare rinozokutaura kwandiri kuti bhozi imba iri kuvakwa isei dare imba yenyu nevana venyu kuti vasazoita munhu baba kana kuti munhu zvinorwadza kakuti vana venyu imimi wanika vachita munhu baba. ndofunga nababanga takatomboramba munokudai ndikatsvaga chikonzero vakati handichada. Takadzokera kumba ndifunga ndiri mwana wekutanga. Takadzokera kumba tadzokera kumba iko zvinochonaura chitukiso vachinditaura kuti ndakambokuramba wakadzokere. Ndofunga ndakavabvunza ndikati hamusiri imi makauya here zvikanzi zvandakauya inini wakabvumirei. Saka ndakutozi ndine vana vatatu. Ndikaiti vapindure ipapo amai chitukiso chokumba muchidaro tese uchembera kudai semunotukanamba azvibva kuti ndirape murume wangu kuti ndatukwa inde mutukwawo kuti iwo kongoshewo vakadzi kuti uteerei iwo kongoshewo varume kuti uzoyewo kwatiri mhuri yedu ichikura tiri pachini tiri pamwe chete. Handifungidzire kuti pane chimwe chinhu chandaona apa chingatezoti mhuri irarame asi kuti marove enyika hayaperi. Ini siswa ndisitopera mwari andaramba chibhurusa chamarove enyika yachikuenda asi munoidya makaipedza makaisiya. Ini achifungidzira kuti mende kuchengeta vana venyu nemurume wenyu sesadza ukumunoona asi takamoneke chitu topedza onai imi babowo kana madzokera kumba muregeta chitukiso. Vanga vasiko mazisa vanga vachinodzidzira kutonga sanafara mara makabikwa indikukuza chimboenda ngopuhwa second chance hatikumanikidzai unongoenda kumba udzoka fumuswa 5 kuti zvandinganga ndaronga zvezve ndizvozvo asi zvitongokubarikana zvaunoona dzimba dzakasiyana siyana takafukidza dzimba matenga namo yangu wati namo munakoseka kuti hausi kuziva kwangu ini ukaziva kumba kwangu zvakaoma ndoda kuti ugare muno usikadarira uchaona nyaya dzinopinda utoseka kuti ndingandidzokere zvangu naatiri bho nanzwa amusona kuti kubvunza mubvunzo zitereki vari kutoda muroora vari kuda muroora wavo ndosaka muona wakabvunza dzimwe nyaya dzawabvunza so dzingambobvunza muroora but aramba wazishingirira ndoazivi kasikata kutaura nemwana wedu tinotaura kuti kudii tiri bhoi nhasi anonyadzisa ari kutoenda straight to the point ndofunga wakanyanya kunzwa mashoko akanzi aiwaremekedza dare saka nhasi ni straight papoint yako nhasi andomubhemi nekuti ari kutaura zvinobatika imimiwo matauro zvenyu zvinobatika asi tokupedzisa tingoti hatigoneri kupai mukana munogara pasi timboteererana ndinozotibva muna april kusvika now dandarajara kutsva ogara chasei saka kana niita cha 3 months ndanda singatsvi ukozona munhu wakutsika madziro anga singatsvi pane mubvunzo kati kuti pane mumwe akubatidza danda riye kuti rambe chipfimi napaona amusoni ndakutaura kuna atezvara kuti itamudani saka indakupai mukana pana naatete vake munanati tv sanganai mutaura zvese zvinoitwa modzoka kudare kuno kamatadza kuwirana pana chakaipa munonguva toiputsa semataurira maiti tokupai mukana asi ndikuudza kuti mana usuda mukadzi umuda asi muromo unotaura zvakaipa uri kutenda saka ndikakuti kumbira regero unodzina unokumbira rege aida kuri madzimai akoakumbira kuti moyo sungaita makanasovatesa kunaiso vadzimai nya anoerenga anoerene madzimai mumba vaudze aiwa mumba zvakaipa muchatigarisai tongogadzira kugara nemadzimai musatisiye ondozovachengeta sei vana tibatsirane kuchengeta mhuri inga yakura zvakanaka wani ndatigare pamusha mudzimai mana chakaipa kutaura mashoko zvinopera kutadza kunowanika yatigarisane mudzimai hapana chakaipa ndoda kubatsirai
mashoko angu mukabata imba yenyu nenda kureza. Kana muchida kuzogadziriswa zvamunenge muchiitirana kumba, kana zviri zvechokwadi musazviramba. Mukazviramba hapana chamagadzira. Nokuti mukasvika kumba munenge muchitaurei, muchiziva kuti banga mamuchera mukaisa kumusoro iye achizviziva, saka hapana chamunenge magadzira. Kazhinji kutenda kunobatsira kuitira kuti ndagura. Woziwo ukahwanda uchiti banga rangu rinogara kumusoro, asi mudzimai achiona iwe wobva wasvika mudare kuti uramba, kuratidza kuti hapana chaugadzira. Dambudziko rinoramba riri kumba kwako. Ende uye uyewo anhu atoona kuti uri kunyepera danho, hausi kutaurira dare zvimwe zvinhu zvinotendwa, obva wakura nokuti unenge wanyadziswa pamberi pevanhu. Asi ukanyara kuti vanhu vangazoenda vachiti ndozvandiri izvi ndinesa banga kumusoro, aiwa kaimba iri kugadzirwa ndeyako. Funga dzoma mumazwa ndaida kuti mawana muroora we Kashura kachishwe apa chakuwa chete mshoko muruma unofana kuchera nenzira kana akopera kuna natesha kuchera madzimai ndimaone mwana wa madzimai ako kouya we nani mwanadzi yako ngaiwe unefoni sake baba vangu bata ufoneni aiwa akapinzeni anobata oiwezibodi foni yangu amai vanobata here kutovasiya kuinga mukuchedzisesima inini mandimanikidza zvangu kuti ndinogara nababa nechikonzero chokuti ndachitofunga handipewo mukana nditaura ndachitofunga kuti pavachauya pano vachanditaurira zvechokwadi zvese zvavanga vachitaura ndezvekupera saka ndinogara sei navo inini kutaura chokwadi hangu inini murume handichada ngatini ine munotaura zvimwe anogona kuva aramba mudare muno ndisati atibhuyai munowamunzwa kuti ndinguya kuti munotaura ina handikumanikidze ndatikama mauya inini munongouya musikoramba zvamaita izvo asi endai munotaura zvingani zvamunga munongedzerei zvakubata istere zvakurambira pamusoro fanike panyaya yemari yaanotaura kuti anipa $200 even kana ndikashedza vana vangu vanotirwadza baba andipiwe sendi chino chii nezve zvekutaura kuti hanzi foni vanoramba vanodaira foni kubanza handizvizivi ushamwari shamwari ndokunga vakanditaurira kuti shamwari yandiri mushure mekunge shamwari yotakuita project yoku taomerwa kuti inini handakupiwa mari akati ngatiitei project yoku kuti titenge mapoto ndobva ati handisi kuda kuti uite izvozvo for sure kana huku dzangu shamwari yangu yakatozotengesa ndisisaende kumba kweshamwari yangu tenzera kuti imba yenyu iparadzwe $200 amanzi anopiwa zviripo here imba yamakavaka inini zvichiti mupira mweiti ngaiparada nekuda kuti murume wangu andinyepera ndiraikama nekuda kuti murume wangu andinyepera kuti mukadzi wangu pa200 shuwa mamati imba ngaiparada ndizvozvo nekuda kuti kwatichanogadzirisa kwacho vachangonyeka saizvozvo ndanitofunga kuti vachataura kuti aiwa imistake yandaiita waramba $200 unovapa izvozvo unotengesa kudya yonda watengesa mari yacho unayo yokuchengeta madzimai kana pazoonekwa kuti $200 dzakudara una kuapa ungona wapa hedze gore rakapera nezegore rimwe zvazvinoita pa40 pamusoro zvinoita 40 rimwe gore inobhadhara rimwe gore unoramba andikuzvisi neniwo ndakapona sezvakaita gore rinohamba kaipa ma47 asi unayo kamari nekuti unoadzimai mari yakashanda iri kuti haiwa hazoshaya matendo ashaya ibvabudira dare rino pachena vapa mari timogadzirisa hamusi kuda mari iyo $200 kuya mati hamusaida tikawana almost $700
Amen. No, Muguna mama sana, mugusora mama ye. Abana mutege kuramba. Naenda kutusira pamashoka kutaura baba. Nyaya imari yechitaurwa itanchutaura tachige vanuzana chibhuyi kuti next dare pavashauya vachatoya nemari yekuti madzimai ainotenga mapoto nemidziyo yemuishi mumba. $200 aichatenga mapoto yakutenga kana asingatenga kana 80. Saka nyaya iripo ndeyekuti mimi amai dare radza kuti mimi hazvakunzi mimi pfungwa dzenyu dzachinjiswa. Mangonzi zochete nedare endai kumusha munogara dare rechivanhu rokumusha kwenyu tozotora zviri kubva mudare renyu rokumusha kwenyu nanatezvara venyu nokusha kwenyu kwamabva imimi toona kuti imimi zvabuda ndezvipi izvo zvirozvo ndozvichazobatsira dare nokutonga mazinzwisana zvimwe zvino togona kutobatsirana imba yakatozvo isachaizvo vana vamwe vachitotenda kuseruka makaita basa mambo zvezvikasi aya saingoti pea mutano endai kumba munosangana rini nai mukuru wangu atezvara ndiri kumbira kuti munosanganisa mhuri iye azadzeriwe ndiri kumbira kuti muite kuti aende anosangana nevanhu kwatiripo kugara pasi garai pasi motumira nhume handikungoti mimi ngade kuenda motumira nhume monoita dare rimwe chete kana zvazai tiri kudzoka kumusha shuwa ndenda murando inobatwa munhu anokanganisi vandinio murume anobata ndenda murando mari fodya iyi tese takapondwa pasi tatofara topa 200 ndikatopa kana dhora uri nani wadzoka wakasimba zvese zvinoitwa muroma saka munongasangana rini weekend yakanaka musangana musisarati next week manzi vakasisi sanganai mosangana munosangana kupi ngati patangozvigadzirira nokumusha kaparara mati ndakangoti next week yakune basa rawaimuvadzibura saka vane vasati vaona kuchinja kwati bhurai zvatitonozonotara chidziwa saka tavatiri ndandikoti chitatu musangana handiti atiri boni munhu anda mudzimai anosorakidza kuti achinja handiti nekutera mudzimai netimu yako munomwa munomwa we munomutara matizona wavhuma aitai murwai enda murwai pane chimwe chinhu chatinotarisa muupenyu ndikachiona kuti chiri kukonzeresa muti wandakavaka kuti ndo chiri kukonzeresa ndichiregedza kusana ndakabata musha wani nekuti anenge aruze musha nokuda kuchimwe chinhu chandikwanisa kuregera saka titarise kudaro ende manje vanhu veisa kuonera vanokuziva saka vakuti vachimwe chinhu avasitwa chinhu chacho chindaima tokuona musi wa5 mazuva yana chechitatu uende musangano opera aripo here